zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekezai tibva tapinda mumamessages edu tadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndichiuyawo panapa neconfession yangu iyi yandiinayo. Hakusi kunzi ndauya pano kuzoganza, but ndikutoda kutoti vedare renyu vange vachindipawo maadvices kuti zvazvadai ndoita sei, because munhu uyu wandiri kushandidzana naye iye ari kunditi sezvo iwewe uine market yekuti ndinopota ndichistyla vamwe vakadzi avo vanenge vaine zvinhu zvavo, saka iye ari kuti tongoramba tichingoita izvo zvatakaita in the past, but ini hangu kuti ndirambe ndichingourayisa vanhu ndinoona sekunge zvinhu zvinokwanisa kuzondinetsa kumberi uko, saka ini hangu so far I am okay. Start ndakatoiwana, ndatovawo nechishopu changu muno mumakaremo muHarare, uye zvekare ndakatokwanisa kutotengawo stand yangu mushure mekunge tarova dhiri iro ratakarova. So chazokonzeresa kuti ndige ndichiuya pano enhau yekuti dzimwe nguva ndinoti kana ndakarara ndinopota ndichimurota mukadzi uyu vachindibvunza kuti asi chatakambokutadzira chimbori chii uye zvawakaita wakambozviitirei. Iniwo zita rangu ndinonzi Grace, not my real name. So I have been a hairdresser muno muHarare for a couple of years right now. Ndingangoti ndava ne10 years kubva zvandakauyawo muno muHarare, but originally kwedu kumusha kuGweru uko ndo kwedu kumusha. So ndakauya kunoku nemurume wangu, but mushure mekunge tauya kunoku kuHarare then murume ndokubva achizondirasisa paya. Murume ndokubva azondiramba akabva azotanga kudanana neumwe mukadzi, nanhasi uno vagere vose. Saka ndakabva ndangoramba ndichingoenderera mberi zvangu ndichishanda mune imwe hair salon, then ndakabva ndazoita breakthrough mushure mekunge ndatanga kuenda kune imwe church. Saka kuchechi uku ndokwandakabva ndazotanga manje kubatawo vanhu vane mari dzavo, ndisingadi hangu kutaura zita rechechi yacho because ikoko kunoenda mbenga. So ndiri kuya manje ndakabva ndazotaurawo nyaya yangu. Vakadzi vazhinji vakabva vatanga kundinzwira tsitsi, so vaibva vauya kwandiri ndichitova styla misoro yavo. So after ndazosangana neumwe mukadzi uyu iye manje she was a wealthy mature old woman. Saka ndakasangana navo mother ava mainge muri mugore ra2015 pandakasangana navo the first time when I came here to Harare. Then ivo vakabva vazoenda kuAmerica mainge muri mugore ra2016 ndokubva vazodzoka because kuAmerica uko ndo kwavainge vachigara zvekare nemuno muZim ndo kune vana vavo vose. Unfortunately this woman she has since passed away nekuda kweizvo zvandakaita, and ndinozviblema and I am really sorry nekuda kwezvose izvo zvandakaita. Saka ainge ari munhu uya ainge ari very kind, always laughing each and every time ndaiti paya kana ndichiva styler vaibva vatomeka sure kutoti ndatuya nevana vangu kumba kwavo, then she would give my kids some money, or kana ndikaenda ndiri ndega vaibva vazonditi iyi mari iyi ndeye vazukuru vangu. Saka I always looked forward pose pandainge ndichifanira kuti ndinge ndichienda kumba kwavo, but as time went on ndainge ndava kuti kana ndiri kumba kwavo ndaingotanga kungochiva kalifestyle kavo kavainge vachirarama kasoft life, but knowing kuti I was never going to be able to have the same life. Saka one day ndikangoti I was very desperate, then ndainge ndiine imwe nganga iyo yandainge ndatogara ndichiwirirana nayo. So ini nenganga iyi taigara tichingotaura. So nganga iyi iyo yaiwanzokuya pasaloni apo pandainge ndichishanda ichibatsira vamwe vakadzi. Munongozviziva kuti hunhu hwevakadzi vanoshanda mumasaloni most of the times kunyange akaroorwa but anenge atori nemaboyfriends. Vashoma zvavo vasingaiti zvemaboyfriends, vamwe vanototi kuroorwa maboyfriends ende vachitopinda patouchline. Saka kazhinji kana ukaona munhu ava kuita zvokuenda patouchline anozogomisidzira manje ava kuita zvokubata mishonga achiitira kuti ange achizowana maclients. Saka ndokuzozivana kwandakazoita nayo ng'anga iyoyo. Saka ng'anga iyi neni tainge tichiwirirana because yainge ichida umwe musikana ainge achishanda
pane imwe shop yange iri right next to that saloon. Saka inini ndini ndainge ndichita sekunge post girl, then aiwanzo kundipa mari. Then there was this other day paakauya, he then picked me up, tainge takatogara mumotikari, ndobva atondipa $100 mushure mekunge ndamukumbira. Akabva azoburitsa wallet. Hei mukomanashe, ndakati ndakatarisa wallet yake murume uyu, ndobva ndaona kuti mainge muine mari, munoziva inonzi mari. Then ndikabva ndamubvunza kuti ko mari yose iyoyo ainge aiwana kupi. Then iye akabva azonditi I almost forgot because paya pandakaenda kuMozambique, because iyo ng'anga iyi inotopota ichitoenda kuMozambique kunosimbiswako kuMozambique ikoko. Yakabva yazondiudza kuti payainge yaenda kunosimbisiwa kuMozambique ndo payainge yakapiwa zvekare umwe mushonga. Saka mushonga uyu unoti iwo kana ukawana chingava chiri chipfeko chemukati chemunhu uyo waunenge uchida kushandisira mushonga iwoyo, uye zvekare kana ukawana vhudzi rake, any personal item of that person, then munhu iyeye anobva azongoita kunge zombi, obva atanga kuita zvose izvo zvaunenge uchida kuti iye ange achiita. Saka pandakaona mari yose iyoyo irimo muwallet, ndakabva ndamuti neniwo ndainge ndichida kuti ange achindibatsira. Akabva ati chionaka, nyaya iri panapa, iwo zvauri kutsvaka ndo zvandiri kutsvakawo. Kana uchikwanisa, kana kuri kunzi unokwanisa, iwe uchinditsvakira maclients kuti vanenge vaine mari dzavo. At that time tainge tichingoti kana tikangowana munhu 1 zvese zvinenge zvitongori bho, but taisaziva kutoti once wabata mari aimbofi yakakwana. Panguva yacho iyoyo mari yatainge takatageta tainge tichingoti kana tikangokwanisa kungowana at least $20,000 zvedu zvinobva zvatoita bho, but mulife ndazoona kuti mari aimbofi yakakwana, because takazopedzera tatoiwana 20,000 iyoyo, but still after that iniwo ndakaita tumainvestment twangu naiyewo akaita twake, but still tiri kufanira kuti tinge tichitsvaka zvekare umwe munhu wekuti tinomushandisira mushonga kuitira kuti munhu iyeye ange achizotipa mari. Saka ndikuda kuti vedare renyu vange vachindipawo advice. Saka tainge takarangana kuti kana tikagara tawana mhene, then mushure mekunge tashandisa mishonga iyaya taizofanira kuti tinge tichizogoverana mari iyo yatinenge tawana. Saka one day mukadzi uyu akati auya kusaloni kwangu, then ndikabva ndazoishevedza ng'anga iyi ikabva yazouya. Saka achiuya kusaloni akangoita sekunge munhu ainge azongoya kuzotora something kubva kwandiri, asingatomboiti sekunge ainge ari ng'anga. Then akabva atotarira achitovheneka mukadzi uyu pamweya, because ainge achiti ndoda kutanga ndaona kuti mari dzake hadzisi mari dzemushonga here. Akabva azondiudza kuti mari yake it was clean money. Akabva anditi uyu anoita yashandisa mishonga iyo yandakupa. Pose apa tainge tichitocommunicata neWhatsApp. Later on after mukadzi uyu aenda ndopa takabva tazosangana paya. Saka takabva tazotaura, akabva anditi uyu chimuzama, because tikufanira kuti tinge tichizowana at least $20,000 kubva kwaari. Then kana tikawana mari iyoyo tinobva tazogoverana 10,000. Then iwe woita zvaunoda nemari yacho, neniwo ndoita zvandinenge ndichida nemari yangu. Saka ng'anga iyaya yakabva yazonditi mukadzi uyu paainge achazodzoka, zvatainge tichifanira kuti tinge tichiita ndezvekuti inini ndainge ndine mishonga 1 yandaifanira kuti ndinge ndichizozodza mumaoko angu apo pandinenge ndiri busy ndichimustyla musoro wake, uye zvekare ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizotora vhudzi rake. Then kana ndatora vhudzi rake ndobva ndazonopa ng'anga iyaiya. So after the appointment mukadzi uyauya akabva atoenda, then ndikatosara ndichitonhongerera vhudzi ndikabva ndariisa mukaplastic, but mumwoyo mangu ndainge ndichitonzwa kutoti zvinhu izvi zvandainge ndichiita zvainge zvisiri bho. So ndakabva ndazoenda nevhudzi riya riya. Mushure mekunge ndaenda nevhudzi riya ndopa takabva tazotanga kuita mhiko dzacho. It was a very long process. After that akabva azondiudza kuti within 1 week tainge tichifanira kuti tinge tichizoona maresults. Zvesure, we waited. Then mukadzi uyauya one day akabva azotuya kusaloni kwangu. Akati auya paya akabva azoti ainge achida kutaura neni. Tichitaura paya akabva ati hande kumotikari kwangu. Ndobva tabuda musaloni tikabva tambonogara mumotikari make. Akabva azoti ainge achida kuti inini ndinge ndichimuudza if I needed any money, anything from her,
ende akati achitaura kudaro, it was as if it was a dream that was coming true. Ndikabva ndati, mari mati muda kundipa mari chaiyo chaiyo mati ndo yamuri kuda kundipa? Iye akabva ati, hongu ndati ndikuda kukupa mari. So iye paakati ainge achida kuti ange achizondipa mari, mukomana acho ndakabva ndafara. Akabva andibvunza kuti saka unoda mari? But I was really nervous. Akabva ati, speak up girl, ndiudze kuti unoda mari ndikubatsire, because ainge achiti ainge akandirotera hope, ariko kuhope kudaro, aiti pane voice iro rakataura naye rikabva razomuudza kuti ainge achifanira kuti ange achindibatsira. Saka ndakabva ndazomuudza kuti ndainge ndichida mari at least yainge ichikwana iyo kuita $20,000. Ndikati kana ndikangogara ndawana mari inokwana iyo kuita $20,000 at least ndinenge ndava bo, handiti ndainge ndisati ndambobatawo mari inodarikawo $1,000 ka1. Saka pandakangotarira figure yekuti $20,000 ini ndichizowanawo 10 yangu, I thought kuti mari iyoyo nainge ichazosolva maproblems angu ose. Saka mukadzi uyu akabva ati, it is okay, mari iyoyo yaunoda ndichakupa. But akabva azonditi ainge achida kuti ndinge ndichimustyla just a little bit, matouch up chete. Ndakabva ndazomustyla. After I had finished styling her, ndo patakabva tazobuda tikapinda motikari make, then we drove to her place. Takazoti taenda kuya then iye akabva azondisiya ndakagara mu living room, ndokubva azoenda upstairs, ndokubva azodzoka akabata mari, mazibhanduru emari. Akabva anditi, iyi ndiyo mari yandakanzi kuhope kwangu ndinge ndichikupa as you wanted. Then akabva azonditi ainge achazondiperekedza kumba kwangu. So akabva azondiperekedza and she left me off. Mushure mekunge azondidropa off at my place, same time ndakabva ndazofonera ng'anga iyaiya. Ng'anga iya ikaita kuya ichiita kumhanya, then ndokubva tazogoverana mari iyaiya. So after that ndo pandakabva ndazofonerwa neumwe mwana wacho ariko kumhiri kwemakungwa. Mwana wacho akabva azondiudza achinditi, mama vari kurwara, she has suffered from a massive stroke, saka she has been rushed to the hospital. Mushure mekunge vaendeswa kuchipatara madha vaya, ivo vainge vachifanira kuti vange vachizoendeswa kuSouth Africa for further treatment, but unfortunately she then passed away. Pandakanzwa kuti mukadzi uyu ainge ashaika, handidi kukunyeperai, moyo wangu wakarwadza, ndaita kutemwa nemusoro, ndichingofunga kuti saka izvi ndo zvandatoita ndichingofunga kuti saka izvi ndo zvandaita, we manipulated this woman, uye I played a part in her death. Nanhasi uno mukoma, moyo wangu unongogara uchingorwadza, uye zvekare ng'anga iyaiya mushure mekunge tazogoverana mari yakabva yazondigezesa neumwe mushonga wekuti mweya wake mukadzi uyu usazongoramba uchingonditeverera. Zvino nyaya iripo mukomana ndeyekuti mukadzi uyu hongu akafa zvake, but nditori nedzimwe nguva dzekutoti ndinongoshaya appetite, so like kana ndikangomufunga ndinobva ndatoshaya appetite zvekuti ndinenge ndava kusatombokwanisa kana kudya kana kuita sei. Even right now handitokwanisi kuti ndinge ndichizvitarisa mumira, because ndinobva ndazvibvunza kuti saka izvi ndo zvandakatoita izvi, this is what happened. Mukomana inini nemurume uyu hongu takabva tagoverana mari, ndokubva ndakasika ndikabva ndatenga stand muno muHarare, then the rest of the amount ndokubva ndazotangawo ka small shop kangu muno muHarare. Saka kashop kangu kari kutofaya, but I am ashamed of what I did, because ndinotozviziva kuti mari yandakashandisa kutenga stand nekuvhura business rangu iro riri kufaya, mari iyoyo itori mari yeropa, even though ng'anga iyi yakazondipa mishonga yekuti ndinopota ndichipfungaidza mumba, like mazuva aya ekuti ndinenge ndava kumurota mukadzi uyu, ndinobva ndatanga kupfungaidza mimwe mishonga nemashoko awo andakanzi apo pandinenge ndichipfungaidza mumba. Ndinofanira kuti ndinge ndichizotaura mashoko iwawo. Mashoko acho andinotaura iwo anoti, aiwaka chizorora murugare sarwira, zvawakandiitira pawainge uchiri mupenyu handifi ndakazvikanganwa, kuti ndinge ndichigara pano pandiri, aiwa ndiwe wakandibatsira, chizorora hako murugare sarwira, vafi kuvafi, vapenyu kuvapenyu, iwe hauchabvumidzwi kuti ungoramba uchitenderera uri munyika yevapenyu, nekuti wakafa kasawira, kasi hauzvizivi here
kuti iwe wakafa. Saka nguva zhinji ndinoti kana ndichipfungaidza kudaro ndo pandinobva ndatoona kutoti kumadziro kunenge kuine mumvuri unenge uriko. Mumvuri uya ndinobva ndatouona uchitofamba nemadziro. Kudzamara mumvuri iwoyo ndava kusauona. Saka pari zvino ndakaudzwa nen'anga iyoyo kuti handifanire kuti ndinge ndichitya, because iye anogara achiti as long as ini ndichiri mupenyu haufaniri kuti unge uchimbotya. Kwete, zvino ndinogara ndichizvibvunza kuti saka chiremba vangu ava kana kuri kuzonzi vakazofa then ndichazoita sei? Mimwe mishonga iyi yekupfungaidza kana kuri kuzonzi inenge yapera panguva yacho, mukadzi uyu haazouyi here achindinetsa? Apa kuchechi ndinotoenda uye zvekare ndinotowirirana nehama dzake mukadzi uyu, but hama dzake mukadzi uyu havatombozvizivi kuti ini ndini ndakakonzeresa kuti mukadzi uyu ange achizosvika pakufa. So nyaya yavapo ndeyekuti chiremba vangu ava ivo vava kuti ndiri kufanira kuti ndinge ndichitsvaka zvekare umwe, because ivo vakati iwe kuchechi kwenyu zvakune mbinga kudaro, because ndakamboenda navo kuchechi ivo chiremba ava. Takati tiri kuya vainge vachingogutsurira musoro, especially patakapinda pagedhi vainge vachingotarisa mamwe mazimotikari ainge akapakwa vachiti chechi inoi ine vanhu vane mari, kuno kundokwatova kuchechi kwangu. Saka vakangoya zvavo ka1 vakazoti ndichazoita ndichiuya, but recently he has come back to me. Ivo vari kundeti ko chititsvakira zveka imwe mbinga, because ivo vane program dzavo dzavari kumhanyidzana nadzo. Saka vari kuti chititsvakira imwe mbinga yekuti tinobva tairova pakuru. Kana tairova pakuru iwe obva waita zvaunenge uchida kuita nemari yako, iniwo ndoita zvandinenge ndichida kuita nemari yangu sezvatakaita paya. Because ivo chiremba ava kana vachitaura vanoti yavo mari havana kana zvavakamboita nayo, sezvo vari munhu wekuti vane magirlfriends akawanda. Saka mari yavo vakati vachingoiwana then ndokubva yatopera kudyiwa yose nemagirlfriends. Saka vari kutokomplaina izvezvi vachiti chiuya katinge tichiita zvatakamboita paya. Saka ndikudawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Nyika yashata, nyika yava kutyisa asi ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world.